ndakanga ndafenda ndichidonha panze apo ndibva ndanyarara almost 30 minutes. Ndakati ndisina ndandova zimu danda rakati murenjere. Saka ndobva ndaenda kuchipatara. Pfungwa dzese dzakambotiza. Ndandisisina pfungwa kuti dzichikasike kuuya kuti nditondere kuti ndinhingi ndaitotadza newana vari pano. Saka maziso kana nanhasi uno handisi kutonatsa kuona, ndiri kuona mist. Saka ndiyo nguva yakanditaima pendakabva uko. Obva auya nepepa rekubhengi rakazi ngarisainwe. Ine handina kuziva kuti zvinosainwa zvinhu. Ndakafunga kuti zvinhu zvavo ndikarega kusaina pamwe zvinozomuafektawo iye. Ndizvo ndakafunga. Saka ndokubva nditaima nguva yacho ndandisingagoni kunga ndiri kufamba kuenda kubhadhini rumukogeza. Ndaitobatwa ndichisvika ndogara pachituru rogeza. Saka ndipakabva nditaima ndaenda ikoko kuziva kuti mbuya haachagoni kuzvierenga mazviri apa. Kana dai akandipa kuti ndoerenge maziso angu anga asikachauri. Saka pfungwa dzangu ndakatoti iwe urundisainisa pepa iro ndisina kuerenga. Hamuzondisainisi nekundisungisa here. Nguva dzaseka. Maitotaura henyu muchitoseka mukuti akandidaro. Obva atobuda nepepa. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kusangana kwatiri kuita zuva ranhasi pano paKunashe TV yenyu. Kana kareke kutanga kusvika pano, baya subscribe, like, share, ngoisa notification bell apo kuti patinoposta zvose usambowana kana chimwe nechimwe chinonzvengana newe. Nhasi ndiri pamusha waanhu Mbuya neZomba. Mbuya neZomba vakaita dambudziko rekuti muroora wavo, mudzimai wemwana wavo, komana wavo, Mbuya neZomba vane makore anosvika kuma80s. Muroora wavo akateka advantage tora mukana kuti mbuya vakura. Ndobva vasainisa mapepa vachanatsi kuona yekutora loan kubhengi. Vatora loan kubhengi, mbuya vanenge vakatarisira pension yavo, mari yavo yekutenga mapiritsi eBP. Ipano mari haichauyi, yakungorohwa kubhengi ikoko ichitorwa yese. Saka ndati ndisvike nditaure navo kuti chii chakaitika kuti mbuya vaive mudzidzisi vakavharwa seiko nemuroora wavo. Muroora wavo pavakamubvunza kudai haana kuzombotora mazuva, akabva atorwa pasi. Nhasi asiri pamusha. Akabva atorwa zvake pasi akati imi muchisarai nechikwereti. Saka ndo pandiri pano zuva ranhasi. Pamwe ndichirwadziwa. Saka makuseni kudai izvi ndinombomuka dzimweni dzenguva ndichitotadza utadza. Saka asi kukazonga kwati dziye ndikatoona unonditaurisa dzimweni dzenguva ndopandara. Marega ndikukwazisei, makasimba here ma? Ndiripo, makadini? Uri kutaura nani zuva ranhasi? Uri kutaura naMbuya neZomba, Edha neZomba. Taidzidzisa pachitumbu. Pachitumbu. Makadzidzisa kwemakore mangani? Ndakadzidzisa kwemakore ndingati atoovha kuma40. Ndakatanga kudzidzisa 39. I mean 59. 1959? 1959. Chitumbu changa chatovakwa? Ndaifamba muzvikoro. Saka ndakazogumisira pachitumbu ndakumbira kuti ndinoda kuenda pamba pangu, murume wangu hapachina. Ndasara ndega, ndinoda kuzosvikawo ndichimeditena pamba idzo ndandakawakirwa. Maidzidzisa magiredhi ani? Ndaidzidzisa Ako ine mastandard kani? ndaidzidzisa grade 1. Subway. Taiti subway. Mazuva acho? Saka makazoritaya rini? Ndakazoritaya muna
pfungwa dzinombotiza. Torai nguva yenyu mama. Ndakaritaya muna 85. Yo. Ndizvo. Pamwe ndakanganisa chimborerai. Ndakaritaya muna 1905. Yowe. 1905. Musi wa1 January. Okay. Ndakangopedza muna December 04. Muna December vandatoyangwa. Saka ndimai manje 05. Alright. Okay, mama. Saka pana pamusha penyu munogara nani? Ndinogara naBright. Alright. Ndiye ndinogara naye. Mwana wenyu? Muzukuru. Mwana wemukuru mukuru. Okay. Izvo ndataura kuti varume vana wangu wese wakafa. Ndandina vakomana 2 nemusikana 1. Okay. Saka Bright ndiye wemukomana mukuru. Okay. Ndiye ega anga ari mukomana, saka ndiye ndori pano. Okay. Alright mama. Nyaya yanyatsokundiudza panapo ndeyekuti pane kana kuti handina kuzonyatsoziva kuti anga ari muroora wenyu here kana kuti hama yenyu akatora here chikwereti muzita renyu kana kuti ndimi akatora? Handini ndakatora. Zvakaitika ngezvekuti muroora mukadzi uyu manje ndinogara naye. Saka ndingati handizivi kuti aenda ngokuti ndakanyoresa iye mukomana handichagoni kufamba kuti asouye kubhengi achinotora kamari. Saka ndiye waigara nezvinhu zvacho zvese kumba kwachoko. Okay. Saka handizivi kuti muroora akaona masainire, akaona zvinhu, akaona maitire azvo ndokubva auya kubhengi kwenyu. Aitouya nechipepa nguva yacho iyoyo yaakauya. Ndakanga ndafenda ndichidonha panze apo. Ndibva ndanyarara almost 30 minutes. Ndakati ndisina ndandova zimu danda rakati murenjere. Saka ndobva ndaenda kuchipatara. Ndakazomuka after 30 minutes. Ndichifunga kuti pamwe iBP. Svike zvinyanyaona BP. Saka ndakazogara 2 weeks. Asi harina kupera banzungu racho. Ndakandouya ndinaro. Zvekuti pfungwa dzese dzakambotiza. Ndandisisina pfungwa. Kuti dzichikasike kuuya kuti nditondere kuti ndinhingi. Ndaitotadza nevana vari pano. Saka maziso kana nanhasi uno handisi kutonatsa kuona, ndiri kuona mist. Saka ndiyo nguva yakanditaima pendakabva uko. Obva auya nepepa rekubhengi rakazi ngarisainwe. Ine handina kuziva kuti zvinosainwa zvinhu. Ndakafunga kuti zvinhu zvavo ndikarega kusaina pamwe zvinozomuafektawo iye. Ndizvo ndakafunga. Saka ndokubva nditaima nguva yacho ndandisikagoni kunga ndiri kufamba kuenda kubhatimiri mukogeza. Ndaitobatwa ndichisvika ndogara pachituru ndogeza. Saka ndipakabva nditaima ndaenda ikoko kuziva kuti mbuya haachagoni kuzvierenga maziri apo. Kana dai akandipa kuti ndoerenge maziso angu anga asikachaoni. Saka pfungwa dzangu ndakatoti iwe uri kundisainisa pepa iro ndisina kuerenga. Hamuzondisainisi nekundisungisa here. Nguva dzaseka. Maitotaura henyu muchitoseka mukuti muroora ndidaro. Obva atobuda nepepa ndiri kubva auya kubhengi. Ndaziva kuti pepa yandasaina ngerebhengi.
handina kuziva. Alright. Ngekuti ndakatoziva kuti ndaifanirwa kutanga ndaverenga ndisati ndasaina. Chokwadi. Saka ndakati iwe nditaurire zvinhu zvikai ndichazomupa muzoverenge, ndichazoya naro muchiverenga. Obva atoenda. Ndiko kuita zviro zvake izvozvo. Kubva ndazomubvunza zvaakuita nani manje madziso, ndikati iwe chindipa zvendidini ndiverenge pepa iro makandisainisa dii. Ndikazi vakatoenda pachinapa. Ndikati zvaiti zvakanaka, asi handina kufunga kuti ndiyo triki yaro nditamba. Saka pendakazozwa ndine iye muzukuru uri kuHarare, handizivi kuti unosenzawo uchizwa kuti kautondibvunza kuti mbuya ndimi here makati muroora yatore loni kubhengi renyu. Ndikati inini here? Ndikati handiti makasaina mapepa. Ndochavatsanangurirawo zvakaitika. Saka zvadaro ndakabva ndazwa kutsamwa ngekuti mari yacho ndiyo inotenga mapiritsi, ndiyo inonditengera chikafu. Saka handichina zvindichada kudini, hapachina. Uyu mwana uri pano uyu ndiri kutaura asiri pabasa pekuti unoti mwedzi wapera unopiwa mari. Saka izvi zvinhu zvanga zvakutondinetsawo kuti zvinotodini. Saka iyeyu mwanangu ndiyo uri kutofaita kuti ndobate zvaanobata kuti mapiritsi nditengerwe mapiritsi. Saka ndakazovadaidza vose vari vairi, ndakati handidi kutaura umwe ndichibva ndachibvunza nyaya iyoyi. Saka ndichichiti inini zvinoreva kuti uri mbavha, ngekuti ndandiri pano zve wakadi kunditaurira. Saka urinyi? Uri mbavha. Baba aona kuti nyaya iri pano zvichaiti. Ndobva aenda kumuruma wake, kubva ati inini handichagona kugarira mai wako, ndaakuenda. Saka zvadaro wakandorongedza chinyara. Ini ndaakugara munhu handichagoni kufamba kuenda. Paurongedza zvidziyo zvake zvese kurongedza, vakomana vachizvirongedza, iye haana kunditaurira. Ndakatozozwa ngevakomana atoenda. Tatatova dzikuvhara zvikoro, waidzidzisawo ipapa pachitombo. Saka svondo rekugumisira rekuvhara one Thursday ndiro waivhara Thursday. Wakambouya Manda airongedza ndokutaima kuti murume hapana wanga mbobuda. Uyu mukomana wazirongedza zvese, varongedza mapureti zvese varongedza. Kuzobva kwaita svikei hamuchina, pakasvika motika iyo ndakangozwa basi saundi yayo manheru. Sarina yavo yakotora zvinhu zvadini zvarongedzwa, kwaubva arongedza, kwaubva ati china chacho haana kundioneka ba, wakamira apo. Zvikazi ndiri chamboenda kuvatsomba, asi zvikoro zvika zvavhurwa, ndinobva ndazobva ndiri ikorecho. Handichagari pano. Handichagari pano. Ndizobvunze murume wacho ndipanditaurira kuti wati mbuya wanditi ndiri mbavha, saka inini handigari pano nambuya. Saka wakabva aenda kumba kwavo. Ndikwari aenda kumba kwavo, ndakabva ndati wabereki wacho wazive kuti wabva sei pano. Ndakabva ndadaidza mai wacho, waibva auya pano, ndakabva ndamutaurira nyaya yacho.
Zvikazi isusu tati kutotambudzika takada kuti uchataura kuti ndauya ngezvakati zvakati, saka anga akandonyarara. Saka mari iyoyo kai inini ndikati ndipe keshi, ndikazi ndinoendesa kubhengi kuEco Cash kundisikiza inini. Saka ndani sikachadi kutaura bandaona BP rangu rakukwira kabva ndanyarara. Nanhasi uno handina kutaura bandakanyarara kabva ndanyarara zvakadaro. Saka nanhasi uno ndakandonyarara, ndakumirira ngekuti ndakazozwa kuti inopera muna September. Loan yacho yanga iri yemari? Kuti ndinatoziva yanga iri almost 1,000 something. Saka yanga yakutora mari yenyu yamunongora? Yangu iyoyo yairi kubva kubasa isho. Yepenjeni ndiyanga akuchitora kupinza menyu. Akomana. Mazvizwa? Kupinza mubhengi. Kuripa ne akomana. Saka inini wana mai acho ndakavataurira kuti inini ndinoziva kuti hakuna bhengi zvinosirwa Eco Cash inobhadharwa neEco Cash. Saka wakatondibira mari yangu. Kunyarara hangu handigoni ba. Ndakabatwa ngemutemo wanga uri kuchechi kuti kudzosera ngekwamwari. Saka inini ndakangoti kudzosera ngekwani? Ngekwamwari, ndibva ndaramba ndakanyarara. Nanhasi uno nhese ndatambira. Nanhasi uno. Saka ndiyo nyaya yacho iyo. Muri kungotomirira henyu kuti chipere tichechi, ndizvo zvamakuda kutongoita? Ndizvo ndakuda kuita, asi Mwari ngaadzosere, ngekuti ndinozviziva kuti kudzosera kwaMwari kunenge kwakakura kupfuura madzoserero angu. Tsotsi chairo remukadzi. Saka ivo nemwanakomana wenyu vachiri wese? Une mwana wacho wakaenda naye. Saka dzimwe dzenguva unomboenda kuona mwana wake. Asi kutaura chokwadi haachina shungu naye. Haachina washungu naye. Asi kuti amuti handidiba ngekuti iye waitonditi mbuya regerai azobve panapa ega, handidi kuita zvekumudzinga. Ndiye iye musikuru wangu. Mbuya handiri kudzinga ba. Nyika yese yozwa kuti ndadzinga mukadzi, ndinoda kuti iye asumuke ega. Saka ndipo ndakazotoonawo asumuka ega. Avharwa pasi? Avharwa hake pasi waenda. Saka ndiyo nyaya iyo ndinayo pano. Ndaona kuti nditori nedambudziko futi remapirizi, woita mwedzi yacho yakuperayo. Ndiri kungozobatsirwa ngevazukuru vangu, ndivo vari kundibatsira. Aiwa, tinotenda kuti saka pamakaudzawo dzimwe hama dzenyu dzakazvitorawo inini kuti muroora pandukire mhuri yese zvekutsotsa? Hapana anga asichaziva ubenzi hwake. Saka ndingatoti nenyika ino iyo tigere. Waitoti wakaita hake aenda, wakazviita adini aenda. Saka pendakaudza vabereki wake ndakanatsa kutaura, ndandisati ndataurira kuvarume wangu, ndandisati ndataurira kumusha kwangu. Ndibva ndataura kuti ndati nditange ndataura nini, nekuti pendichazotaura navo handizivi zvavachazodiniwa, zvavachazofunga. Munoda kuzoziva kuti ndiyo nyaya iripo.
wakatenda, wakatochema wari munhu iwo namai vacho. Saka pendakazotaurira tete wekwane Zumba wakabva ati waita zvakanaka, ndiye wakaenda komutora pe akaroorwa. Akati chiregai inini ndinatse kuenda ngekuti zvichamuka kwaari warege kuzodzoka pano kuchapanapa. Ndokubva aenda, ndobva awataurira kuti ndizvo zvakaitika. Saka kuti paine zvaanosangana nazvo mozondopedzerana muri ikoyo, haasiri kweduba. Inyaya inorwadza. Manditi munonamata, saka matongotiwo zvatongo Mwari ndo achaita kuda kwawo here pachitwa ifraudika yakaitika. Nandoti Mwari ndiye chiita kuda kwawo, ndoti ndaitogona kunga ndakamusungisa kare, asi ndakangoti Mwari uchaziva izvanoita. Minoti taitotarisira kuti sezvo zvakaitika zvakadai, kana kuti makangoti nekuti muroora wangu ane azukuru wangu, ane muzukuru wangu handimusungise. Ndakandozwa mwoyo unoti ndinoda kuteedza soko raMwari. Ndizvo ndakandozwa, ndizvo zvakataura mwoyo wangu. Soko raMwari ndiro ndinofanirwa kuteedza, sadzosere chakaipa nechakaipa. Dai wawengewei zvirimo muBhaibheri. Saka ndaiverenga Bhaibheri zvakanyanya ndichisongana nazvo. Ndaona mune Bhaibheri renyu rakazvigarira iro pasaidhi. Zvinezvi handichi kugona vange maziso. Hauchanatsokuona. Handichanatsokuona, asi raitondiwaraidza ngekuti ndiro iro ndaiti ndakatogara muno ndichiverenga. Hapana muzhinji macho mumwe ndinoona sautomuziva. Saka ndinozondika ndasvika panotsiurika pacho ndikandofunga zvese muBhaibheri handichadi. Saka ima munazombozaama kubata, makazama kubata vekubhengi muchivaexplainera here kana kuvatsanangurirawo kuti ndingavabata ndiri kuenda uswera ndiri uswera muri kuno? Handichagoni kusvika kubhengi. Kaenda pamukova apa handichagoni. Nekuti unobata tara yekumakure pamakoni kapo. Kumboti tara here pamukova pano handiri kufamba ba. Musadaro? Chokwadi. Handiri kufamba. Ndinotofamba imo muno netsvimbo yacho itoita dambudziko. Dambudziko. Ndinonga ndakatobatira zvinhu. Saka handichagoni. Munoswera zvenyu muri pamba penyu muchingoti ndosiyira Mwari. Mwari ndiye ndichitozwa kufara nekuona Mwari wacho zvaanondiitira. Mwari wacho unazvo zvaanondiitira zvinondiita kuti ndirambe ndachibata naye. Ngekuti ndikatsanangura kurwara kwangu ndipo munoona kuti Mwari uneni. Kune hosha dzakabuda dziya COVID. Kune yakabuda yaiti munhu aende kunze. Makaizwa? Makaizwa. Yaibata munomu, yakabata wakafa munomu, yakabata 2 weeks. Munhu kwaudini kwaofa. Asi ini ndakaita 5 months nayo 5. Saka Mwari anga ine nzira idzaita kuti pa5 months chikafu chese icho ndinorya chikuzvimbisa mwiri kubva kumusoro kusvika kumakumbo. Saka paakazondibvonyotsa it was just a miracle. Ndinodai ndakafa kare asi hameno Mwari zvaanongondiitira. Saka mbuya munotarisira kuti muroora wenyu aitwe sei? Maungoti pasashata mutemo mungosiya zvakadaro.
Mwari unogadzirisa ega. Ngekuti zvaitorera mari yacho dzimwe dzenguva hazvichabudiriri. Saka ndinofira izvozvo. Naanza futi vaitorawo futi pachikoro ipapo vachiita zvemabheri avo, nyaya dzacho vachitora maraundi evanhu vachingodaro. Wakasara waiuya pano kubvunza kuti muroora unga waine mari dzacho idzodzo. Imomo munharaunda imomo. Saka pakaenda watete kumba kwacho. Asi baba vacho vakazoti vana ndiwo watondinesa. Matwins vari kuita zvakafanana. Matwins ndeumwe wacho. Saka wakatoziva wana wandinetsa, ndiwo wega wandinetsa. Inini hangu handidi kudzosera, Mwari ndiye unoda kudzosera. Mana ndiregerera ini. Aiwa, totenda Mwari ndita wana nguva yekukurukura sezvo mimbuya mati nyaya endo Mwari ndiye anotonga, tichangosiyira kutoka kwaMwari. Ndizvo, asi zvinorwadza. Asi kana akazoya zvemakuziva kuti takuziva kuti takutoziva nzira dzacho. Saka siyai zvakadai. Handiti. Ndotenda. Ngekuti kana iye wana mai wacho ndakataura kuti mundori mbuya, handiti tine mwana. Wandori mbuya, hatinei ichoti ava wana ava vanoita zvinhu zvavo. Ngekuti kana denda ndino wangu unogona kunge ari kuitawo izvozvo. Ichokwadi. Saka ndinofirei. Saka mundori mbuya. Hino unototi dzimwe nguva wonditekestira muri sei mbuya dziri kudini. Maita basa mbuya imi muchisarai muchirya mubva mamwa mapiritsi. Momwa mapiritsi manje nechando chamuchabudikana panze. Ndichambobuda panze. Ngoro makadziirwa zvenyu muchidziirwa kudai. Aiwa zukuru varondiitira basa. Vakuitirai zvakanaka. Wazukuru sikana. Wazukuru sikana. Wazukuru sikana. Ndivo vanoona kuti mbuya wadzirwa here vadii. Uyu muzukuru uri pano uyu wanomuremekedzawo ngekuti ndiye unoona kuti mbuya chakati chekuya apati chakadai. Maita basa mbuya.